Tinofanira kunge tichiita ichocho. Ngatiudzane chokwadi papolitics dzedu dzatinenge tichiita. Ngatiregei kuti kana vari vageza vari kutaura porambidzirwa vanhu vese kutaura nokuti kuri kutaurwa nomukuru kana kuti kuri kutaurwa nashefu kana kuti kuri kutaurwa namambo. Nokuti kazhinji kana zviri zvematongerwo enyika hazvifaniri kurambidzirwa vanhu kutaura. Kana vageza vane pavanenge vari wrong, vanhu ngavataure kuti vageza vari wrong pakati. Nori kuzoda kumirira kutaura zvinhu zvaparara kana kuti zvinhu zvafa kana kuti zvinhu zvafeila kana kuti zvinhu zvadini. Kana kuti vamwe vanomirira kuti panonaka zvinhu uchiti taikuudzai ka isusu asiko zvino wakanyarara. Taikuudzai kuti murume uyu anogona, murume anoziva. Ngatitaurei savarume vari mupolitics, savakadzi vari mupolitics. Kana Mnangagwa ari wrong, ngatiudzei Mnangagwa chokwadi. Noti nekuti uri member yeZANU-PF. Noti nekuti unosapota Mnangagwa. Pati paari wrong muudzei kuti uri wrong Mnangagwa iwewe. Zvinhu hazvingafa nyika ingaparara nokuti kwanzi mukuru nokuti ndi president. Pati muchitoona kuti nyika iri kuparara. Muchitoona kuti Mnangagwa uri kuuraya nyika, uri kuparadza nyika. How many people vanhu veZANU-PF vakaurayiwa Mnangagwa wacho ari pari president? How many generals dzakaurayiwa Mnangagwa wacho ari president? But mune dambudziko rokuti kana pamusangano chaipo vanhu veZANU-PF mukagara muchidzvinyirirwa, even mukaenda kucongress munonyebera nyika yese kuti tavhota tati isusu mningirikini munoita zvokuudzwa zvokuita nevanhu vashoma vanana china masavai kungoti haiwa iyeyo Mnangagwa iye zvatopera. Saka even tiri mubato redu removement reopposition vachamisa pamwe pachona patinenge tichiona kuti apa panenge pari kurashika apa tinofanira kuvaudza chokwadi kuti nonono mukuru apa munenge maakurasika apa. Hongu makaenda heri kuchikoro, hongu muri mutungamiriri, hongu makadzidza hatisi kuramba, hongu muri munoziva mitemo, pati apa manje mukuru munenge maakudini maakurasika. Politics dzedu tikaita politics dziya dzekuti kana munhu akaita president kana mukuru webato kana mutungamiriri webato kunyangwe paanenge arasika hatigoni kumuudza, tikada kumuudza tinenge tatova wrong. Ndo pari kufikira politics dzedu ipapo muZimbabwe. Nokuti political party yedu isusu kana kuti opposition members ine vanhu vakawanda vakaifira vasina kukwanisa kutokunda kuzoona rusununguko rwacho. Ani muri kubanzwa? Nanhasi vanhu vachiri kufaita kutsvaga rusununguko. Saka vachamisa pavanenge vachiresva tinofanira kuvaudza chokwadi. Noti kungomirira kungoombera mahoko chete pese pese kuti aiwa mukuru ari right, aiwa mukuru ari right. Pamwe pachona munhu wenyama unofanira kuudzwa nevanhu. Even ukanzi uri pastor uri bishop wechechi ungatadza here kudzorwa navanhu, kuudzwa navanhu. Even ukanzi uri muprofita kuchechi, ukanzi uri pastor uri muvhangeri uri mudikoni. Kune vanhu vanoenda kumapostori nekune chechi dzakasiyana siyana vanoshanda nevanhu. Kana munhu uri mutungamiriri unofanira kunge uchitonzwa futi zvinobva kuvanhu zvacho, ende vanhu vane kodzero yekutaura. Noti zviya zvokuti kana vanhu vakataura zvemoti murume uyu atengwa uyu, murume uyu anopenga uyu. Ndo zvakajaira vanhu politics dzauka. Munongosapota, hamutarisi kuri kuenda zvinhu, mamiriro ezvinhu. Panenge pari right vachamisa, tinofanira kutsinhira nesimba kuti vachamisa vasimbe, kuudza vachamisa nesimba. Kuvaudza chokwadi chese kuti nono apa mukuru magona apa. Iyi apa mukuru matigonera apa. Apa mukuru manyatsobaya dede nemukanwa. Iyi mukuru apa maita apa. Kuudza nyika kuti nono mutungamiriri wedu unoziva. Zvamunonyatsoziva kuti maelection akawina. Zvamunonyatsoziva kuti akakambena zviri smartphone. Hauna kana munhu wakauraya, hauna kana munhu wakaponda kana zvakaparadza munyika. Nyika kuti igwadame kudaiso ndiwo anaidiwa nezanu yawo. Iyo iri kunetsana mai manje. Vanhu vese kuti vapere kufa both side political party. Ndiye iyoyo. Zvinhu kuti zvisvike pakudhakwa kudai ndiva baba vanana emasona hazvibate mukuru webato reopposition izvozvo kana kuti opposition party. But now tinoda kuti titaurirane kuti no tinofanira kupota tichitora maactions nemamovement. Ndo pandiri kuti mutungamiriri webato unofanira kupota uchigara pasi navanhu, unofanira kupota uchimbosumudza musoro pamwe pacho. Ani muri kupaona? Noti kuti vanhu vadyare mashoko vatsvaga zvekutaura pamusoro penhengirikeni. Aiwa. Nokuti vanhu vari kutambura kumamisha uku kuti vanhu vatevere bato kutsvaga rusununguko kuvarume. Vanhu vagara vachitambudzwa vachishungurudzwa kumamisha uku. Vanhu vangori stand by nanhasi, vamwe vari kugara musango since tabva maelection. Mutungamiriri unonge wakagara zvakanaka, toti Mnangagwa, vanhu munosapota Mnangagwa but muchitambura. Mnangagwa wakagara zvakanaka. Uri kuenda kuchipatara chinodhura, uri kuenda kumudzi wenyika kuchipatara, unoenda kuzvikoro vana vake vanachamisa vagere zvakanaka, upenyu hwavo huri right. Ani muri kuona? Vana naMutsvangwa, vana Chiyangwa vese, vana Babageza vane upenyu hwakanaka. Muri kubanzwa? But isusu we are suffering. Saka pamwe pacho katirika ngoti sezvo uri mutungamiriri kana kuti ringori bato
politics dzedu ngadzire kuwadze kungotendwa chete dzokupfugama kugwadama so zvinoita vamwe vanoda kugwadamira munangagwa zviya zviya. I remember vachiwenga vachipfugamiswa navamunangagwa vachiombereswa navamunangagwa ini ndinozviziva ini. Nhasi uno zviri kupi? Nhasi uno zviripi? Nhasi uno ngatitaurirane chokwadi. Kana munhu ataura ari kuZANU-PF ikoko azvireve kuti awenga Mnangagwa kwete. Kana munhu akataura ari kuopposition party azvireve kuti awenga Chamisa kwete. But ngatiudzane chokwadi. Vanhu vakatakura kuduhunyira mumwoyo mavo. Weopposition party wane zvavo zvakavaremera muhana, weZANU wane zvavo zvakavaremera, but nenyaya yekusada kubuditsira vanhu pachena nekuti vatungamiriri zvinhu zvinopinda mudondo. Even this demonstration inyaya yekuti vanhu vakada kuti vataura vanonzi Maona atengwa akuda kukanganisa program yavageza, uye Mamona atengwa akuda kukanganisa Nhingirikini. Ukada kuti usupport vanonzi Mamona munongosupporta zvinhu zvana Nhingirikini. So hazvizwisike vanhu nenyaya yekuti tinorambidzana kutaura chokwadi. Munhu akada kusumudza maoko padare kuti ataure momutigara pasi. But zvinhu zvachona off which zvinenge zvichitenderera zvimwe zvichitosiya mitumbi yavanhu iri pasi, zvimwe zvichitoparadza mitumbi yavanhu. Tichingoramba tichitenda politics dzokuomberana nokutyanana, politics dzokushishidzirana nokuvhundutsirana dzisinawo mashoko anobva mukati mako iwe direct semunhu. Ngatiudzane chokwadi varume. Nyangwe tichita politics dzedu ngadziri kuti politics dzemudondo kana kuti politics dzevashoma vanongowana kudya chete patafura. Dziri kusiya mitumbi yavanhu yaparara, dziri kusiya vanhu vamajeri, dziri kusiya vanhu vaurayi vachikoka makumbo. Nenyaya yekuti tinenge tichironga chibhuku muromo tiri tega, tinenge tichironga zvinhu zvedu tiri tega, tisingabudiri nyika pachena. Kunyangwe tiri vanhu vanoremekedzwa, kunyangwe tiri vanhu vakarwa hondo, kunyangwe tiri vanhu vanozikanwa nokuti takaita zvakati nezvakati nezvakati. Maona, kunyangwe tiri vanhu vanozikanwa nokuti takaita zvakati nezvakati nezvakati. Kunyangwe tiri vanhu vanozikana nokuti takaita zvakati, tinoita zvakati, takamira takadai. Kunyangwe takaenda kuhondo tiri mashefa anotyisa kuhondo, but tino simba redu riri muvanhu. Kunyangwe tiri vanhu vakaita professor yakaita sei, doctor yakaita sei, kana advocate yakaita sei, but kana tiri vatungamiriri simba redu riri pasi pevanhu. Ndo chokwadi chiripo. Simba redu riri pasi pevanhu. Ndo kunobva simba redu. Saka ngatiregei kubata vanhu semadhende, ngatiregei kuiginwa vanhu zviri kuitwa nana Mnangagwa zviya zviya. Iko zvinezvi vanhu vamarabhishi, vanhu vese veZANU-PF vanaso yasara yayo vatungamiriri chete vari kuita madebates nezvimwe. Ndo nyaya yamuri kuona kuti demonstration yedu iri kufanira kuenderera mberi, but nenyaya yekuti vanhu vanoita zvinhu vakagara vatori nematageti avo kare nemaagreements avo kare kuti kana tazopedza izvo kuti tizodai, kana zvinhu zvanaka tichafanira kunge tichifambisa nyaya yedu so tichazodai dai. Ndo zvinhu zvinokanganisa because tinorwa hondo tine maissues emigowe kare, ekuzoshayana mugowe kare. Hazvibatsiri zvinhu izvozvo izvo, hazvibatsiri chinhu. Zvinopa mukana muwengi kuti vanhu munoenda kuhondo makatoshayana, makatopanana maministries ekutonga, makatopanana masimba, makatoziva president wamuda kuisa pachigaro. Mopinda mudemonstration muvanhu mutori mumwoyo menyu muchitoziva kuti munoda kuisa nhingi pachigaro. It's not demonstration yenyika, it's demonstration yepolitical party. Zvinongofadza vanhu vashoma. Ngatiitei zvinhu zvinomira zvakabata mapazi nemativi ese enyika. Like this situation iripo iyi. Ngainyatsochekera vanhu chaizvo vana baba Geza vanyatsobudisa pachena program yavo. Noti kuti vanhu vapesere vakuzoona sokunge pari kutambwa mamwe matambirwo ari kuitwa. Ngaiende mberi because yakagara yasumuka, vanhu vese vakasumuka ende ndo vakasvinudza vanhu vese. Havana kukanganisa zveshuwa. But ngairege kuita sokunge yakuda kuita sokunge inotsvaga pekunozororera. Ngaisumuke irambe yakaenda mberi nyaya iyi. Kunyangwe muparamende macho ikanzi yatadza kuningirikina. Nekuti it's obvious muparamende munongoita hondo futi muparamende macho. Because vane masimba imomo vanhu veZANU-PF vaMnangagwa. Hazvigone kuti vana mudhenda vakakurudzira vanhu kuti ngatisapotei zviri kutaura naNhingirikini nana baba Geza ende nanani nevanhu variita demonstration. Hazvigoneke izvozvo. Iwo achitoziva kuti tiri palist yezvigananda. The most number vari muparamende muya vanasa kupwanya vanoenda kunobhadhara vanhu usiku mudzimba umu. Saka ibhora riri kungotambwa rinenge rokuti tinozoguma takufungidzwa kuti vatungamiriri ava vakatengana. Saka ngazvike kuti zviratidze sokunge kutengana. Isu toda kuti hondo nechimurenga zvirambe zvakatsva, tirambe tichienda mberi nechimurenga chedu. Ndo nyaya yatiri kuda iyoyo. Ndo nyaya yatiri kuda isusu. Noti zvemahumbwe izvi, noti zvekubhaizana izvi. Noti zvokuitisana izvi.
ngatiite zvinhu zviri pachokwadi, zvine kuwirirana, zvine kubatana, zvine kuwirirana, zvine kudyidzana. Masimba acho haafaniri kuramba angori masimba ari kungoshandwa nevanhu vaviri vatatu, kana kuti bato rimwe chete, kana kuti programu yacho. Kuita sekuti munyika hamuna vamwe vanhu vanokwanisa kunge vachibatsiridza kuti urongwa hufambe, zvinhu zviende mberi. Ngatiregei kuita chinhu takatageta kuti bato redu ndori kufanira kutonga, kana kuti chaisa president nhingi ndiye anga achifanira kupinda. Zvinoenda nepamwe mukashanda nemaprogramu iwayo, mosekesa nyika yese, moshandisa nyika yese. Ngatiisei munhu ari kudiwa navanhu, munhu ari kudiwa nenyika, munhu ari kudiwa nepasi rese, munhu ari kudiwa nenyika. Munoona kuti kungoita izvozvo cheteka, zvinhu zvese zvinowana pawa rakanyanyisa zvisikaiti. So Mwari vatibatsire mazvita. Inokutendai. Ino handitauriri kufadza munhu ini. Bodo. Handitauriri kufadza vanhu bodo. Enda handisi kutaurira kuti nditi pamwe ndinoda kuti ndipuwe something bodo. But chokwadi chiripo ndechekuti vanhu ngatiudzane chokwadi cash talk.